panguva ine kuonekwa kunzi aiwa ma-CIOs, ma-army officers, ma-ZRP officers aiwa neve kuZimbabwe Prison Services panguva ine vochema-chema kune mutungamiri wenyika vachiti aiwa kunyange zvedu takaramba tiri patriotic tichirwira nyika yeZimbabwe, but panguva inoyi chimboendai munorevisa mari dzatiri kutambira just because aiwa takamira nyika yeZimbabwe pairi right now, tisu takaita kuti ive pairi, but right now hatizi kutsikana nemhoro yatiri kuona. Sanambira mashoko atiri kuona kuti vachimiririrwa aiwa nevakomana veintelligence unity muzora nhasi aiwa chova chimoto ndobva subscribe or like on the bell kuti tipinda pana pamukozo vanodanyora chiti attention, President ED Mnangagwa. They are outcry from mainly retired police, army, ZPS and the CIO who left between 2018 and 2025. They received less than $700 in RTGS after serving their country with patriotism and dedication for years. They are requesting a review. They feel it was a coward. Ndo mashuka arikubuda nyugwa panapa atiri kuona kuti kozwa zvamungoziva kozwa inogara yakataura each and every day kuti isusu we are there kuzouya tichitaura zvido zvevanhu, kuexposa corruption pamwe chete nekungomira nechokwadi tichisapota constitution. Right now vari kuya panapa vachitaura vachivhoisa up pane vanhu vamuri kuona panapa, mapurisa, ma-CIO nemasoja vakomana ku-ZPS vari kuya vachinzi aiwa vakauya vakaretire from the period of 2018 to 2025 vari kuchema-chema aiwa nemari dzavo vachiti aiwa tiri kuona kuti tinenge takasalainiwa zvakanyanya panguva ino yatiri kuona kuti the same government iri kuonekwa kunzi masectors vakaita sana health, mahospitals hatichatauri nekwese kuri kuonekwa kunzi aiwa kwakadhakwa, ivo vari kuonawo kuti aiwa we are also being ignored. Tichiona kuti vanhu vari kunyanya kufokasiwa zvigananda zviri kuonekwa kunzi each and every day vanonyasa kumeka sure kuti those guys vadya, vanyasa kuita maoperations avo emabusinesses, kana kuri kumora vamora vaita zvese zvavari kuda. Mashoko ari kuda panguva inoyi atiri kuona kuti kozva iri kuexposa zvinhu zviri kuitika aiwa in the house aiwa yemutungamiri wenyika. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Muna comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.